vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri musikana nemakore 20 years ekuberekwa, ndinogarawo kumasvingo. Ndakaita boyfriend yangu, saka ndakazoenda naye kunofara kulodge. Takati takarara ikoko, takaita zvatakaita, tikapedza kufara. Mangwana acho makuseni ndakabva ndazoenda kunogeza, ndokubva ndachinja hembe dzangu, ndokubva ndadzoka muroom mandainge ndasiya boyfriend yangu. Mukoma, ndainge ndakaisa hembe dzangu pabed ndokugadzirira kuenda kumba. Ndakabva ndaona kuti chipfeko changu chemukati chainge chisipo. Ndakashayiwa kuti chainge chaenda kupi, sezvo tainge tingori vaviri nabhee wangu. So ndakadzokera kumba, iye akabva aenda kumba kwake, but ndakamubvunza, iye akangonditi ameno. Saka akazoti aendawo kumba kwake. Ndakasvika ndikabva ndazotaurira tete vangu avo vandinogara nawo mafambiro andainge ndakaita nekuzoshayawo chipfeko changu chemukati. Tete vakabva vati, regedza tinge tichiona kuti unoita dambudziko here. Ndakagara kwemasvondo maviri ndokubva ndazotanga kunzwa mudumbu kuita sekunge mune zvinoruma-ruma. Zvakabva zvangowedzera kurwadza kusvika kwava kumanheru. Ndakabva ndazotanga kuenda kunguva. Nanhasi uno ndichiri kuenda kunguva non-stop each and every day. Vabereki vangu mukoma havana kana chavanomboziva. Ndiri kungofamba navatete. Vatete vangu so far ndinokwanisa kuverenga kuti vafamba neni vachienda neni kun'anga dzakasiyana-siyana. Kuda maybe n'anga uko kwavaenda neni it is almost 10 places tichingoenda kun'anga dzakasiyana-siyana. Saka ivo vari kuti hanzi kana ndikakwanisa kuita go back to sender yakasimba, then mukomana uyu wacho wandakaenda ndikanoita sleep over naye kulodge anobva azodzosa zvinhu zvangu. Saka vatete vakabva vazobvunza imwe n'anga kuti ko nhai sekuru, why musiri kungoita imimi strong go back to sender yacho, because vamwe vose vaingoti itai strong go back to sender vobva vatonyarara. Saka n'anga iyo ndo yakabva yazoti kuna vatete vangu, munhu uyu akaromba. Zvino ndati ndichitarira muglazi ndikuona kuti munhu uyu haana kuromba nemishonga yedu iyi yatinoziva yemuno muZim, but anoita sekunge akaromba via satanism chaiyo, ende ane mimwe mishonga yakashata yaakaenda akabva anotora kuNigeria. Saka n'anga iyoyo yaitoratidza kuti yainge ichitotya kutogadzirawo mishonga yego back to sender, ichitya kuti zvinhu izvozvo zvinokwanisa kuzodzoka kwairi. Saka yakangotiti tsvakai munhu anokwanisa kukugadzirirai a very strong go back to sender. Saka ndichiuyawo pano mukoma, ndiri kutotsvakawo uyo anokwanisawo kundibatsira, anokwanisa kundigadzirirawo a very strong go back to sender. Kana kuti kana kuinewo avo vanozivawo n'anga dzinobva kuNigeria, please ndinokumbirawo kuti vange vachikupaiwo mafone numbers avo. Ininiwo ndigere muno muZim, ndiriwo kumasvingo, but we are willing kuti tinge tichiuya ikoko kwacho kunenge kwanzi ndo kunenge kuine n'anga yacho, then kana ichikwanisa kundibatsirawo tinokwanisa kuzobhadhara kana kuri kunzi inenge yandibatsira zvechokwadi. Kune avo vanenge vozoda kuzonditorera maadvantages vava kuda kundinyenga, please chimbomirai zvenyu. Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira in seriously, like seriously. Please mukoma, kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangooma hazvo veduwe. Saka ndakabva ndazomubvunza kuti ko nemunhu wacho makasangana kupi. Saka iye akanditi mukomana uyu akangouyawo kuinbox kwangu mushure mekunge ndakomenta pane imwe post yeumwe museleb wandinofarira.
saka akabva akomenta ndokubva azoya kuinbox kwangu akabva ati yo nice profile, ndiwe here kana kuti unoshandisa mapictures anogadzirwa neAI. Ndikabva ndatoseka paya, ndikabva ndati hongu ndini. Saka takazongoramba tichingotaura each and every day kuzosvika achizonditi iwe ko zvaunongogara uri online one. Ndikabva ndati akanditi ko data, do you have enough data at all the times? Ndikamuti ndezvekungongwavha. Saka akabva azonditengera data and I saw kuti this guy was really caring. Saka akazonditi ainge ari muroad achibva kuHarare. Ndikati where are you going to? Akabva anditi ndiri kuenda kunotora motikari dzangu 3 idzo dzandiri kuenda kunotora kuBeit Bridge. Ndikabva ndati pakanaka. Saka akazodarika nemumasvingo masikati pavainge vachienda ikoko kuBeit Bridge. Saka handina kumboita too much interested naye, but akazoti odzoka vakadarika mumasvingo. It was kuma 10:10 paakadarika nemumasvingo. Saka akabva anditi come and see me. Ndokubva ndaenda ndikanomuona already manumbers ake manumbers angu ndainge ndatomupa. So ndakabva ndazoenda paya ndikabva ndanomuona. Pandakaona kuti ainge aine mazimotikari matatu awo ainge achiti ainge akamatenga kuBeit Bridge. Mukoma ndakabva ndatongodyira ndokubva ndatongonyura murudo. Saka munhu ndakabva ndatongomubvumawo paakandiudza kuti ainge achindida, but akandiudza kuti iye ane mukadzi akandiudza kuti ane mukadzi wake, but ndakatongoda munhu wangu. Then ainge oti pose apo paainge achidarika nemumasvingo on his business trips, ndaibva ndazoenda naye kune imwe lodge tobva tanorara tose ikoko. Pose apa hapana kana any challenges that I was facing. Taitonakirwa nerudo rwedu ende tichitovimbisana zvinhu zvihombe. Iye achitoti since iwewe you are from masvingo, you can become my second wife and my wife will never get to know about it. Ndikabva ndatoti paripo I was willing kuti ndinge ndichizotova his second wife. Ndokusaka tete vangu ndakavaudza because I had already told tete about this man. Saka tete havo vainge vasati vasangana naye personally, but vaitongomuziva pafone and vainge vakati it is fine, zvinobvumidzwa kuti murume kana aine mari dzake kana ati anoda vakadzi vaviri zvinobvumidzwa one. Saka she was the one who had advised me vakati hapana hapo kana problem, unokwanisa kuitwa mukadzi wechinumber 2 as long as achikwanisa kuzokuchengeta zvekare achizotreata mukadzi wake wekutanga with respect. And ivowo vatete vainge vari pabarikawo banguru vasati vashaya, vainge vaine vakadzi vavo vatatu. Saka she used to coach me a lot vachitondidzidzisa kuti how do you behave kana uri pabarika, but little did we know kutoti munhu wacho uyu iye anoita zvesatanism. Saka iye pandakamuudza kuti inini kunoku ndiri kungoramba ndichienda kumaperiod, akabva andituka akabva ati this means kuti waindihurira. Ndokubva atokata foni yake. Ndakazoti ndozama kumufonera, foni yake yainge ichingodropiwa kudzamara munhu azoti you forced me kuti ndinge ndichichinja line rangu because you keep on irritating me. Ndikamuti so what about us? Akabva ati us what about us? Ndokubva atodropa foni yake ende ainge otoita zviya zvechirough rider. Saka mukomana nacho ndiri kutsvakawo anokwanisa kundibatsira please. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana zvekare mushure mekunge ndamubvunza kuti nemunhu wake uyu chii chakanyatsokuitika. Saka ndokusangana kwavakaita uko pakaipa hanzi ndakamuchiva mushure mekunge ndaona mazimotikari awo avainge vainawo ainge achiti vainge vakaenda kunotenga kuBeit Bridge. Zvakangoma hazvo veduwe, regedzai tibva taenda zvakangoma hazvo veduwe, regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu
mukoma ndinoda kureurura zvinhu izvo zvandakaita ende ndinongoti dai Mwari vandiregerera, but everything just happened too fast uye handizivi kuti mweya wenzvimbo here. Mukoma inini ndini ndakatanga kuya kunoku kuSouth Africa. This was a long time ago. Madam vangu vainge vachiri kuZim ndokubva vazouya kunoku. Saka panguva yacho iyoyo ndainge nditoriwo pakuvhimana nepermit. Saka ndakabva ndazoendeswa kune umwe murume uyo ainge aine maconnections nevanhu vekuHome Affairs. Saka ndakati ndaenda kuya then murume uyu akabva azondisanganidza nemunhu wacho uyo ainge achazondigadzirira mapepa angu. So mukoma munhu uya manje akabva azonditi we are supposed to go out. Saka paakanditi we are supposed to go out ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda yainge iri go out yekuti tinge tichinotaura nezvayo nyaya iyi tiri munzvimbo yekuti we won't be suspicious. Saka ndakabva ndazobvuma paya ndokubva tazoenda tikabva tazonosangana. Then murume uyu I suspect kuti iye pane zvaakandiisira mudoro because mukuzononwa mukomanashe ndakangotanga kungonzwa fatigue, ndichingonzwa kakutemwa nemusoro. Then the next thing that happened is ndakazotomuka ndakakotamiswa naye murume uyu achisika bonde neni apa zvainge zvichirwadza sei. Ndakabva ndada kumuka kuti ndinge ndichirwidzana naye murume iyeye but kana simba still ndainge ndisina kana simba. Then akabva azonditi unoda here kuti ndikugadzirire mapepa ako. Ndikabva ndatoona kuti nyaya yainge iripo ndeyekuti munhu uyu ainge atondishandisira advantage. Ndakaramba ndakanyarara. Akabva anditi saka usiku hwose uri kufanira kuti unge uchinditendedza kuti ndige ndichiita zvandinoda newe kurakidza kuti iwewe uri kuda kuti ndinge ndichikubatsira. Saka mukomanashi usiku hwacho ihwohwo murume uyu akazoita zvose zvaainge achida kuita neni nekurwadza kwazvainge zvichiita. But ndakangoshingirira then munhu ndokubva azogadzira mapepa angu. Akomanashi ndiyo nyaya yangu iyo. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo ndichange ndichizotevererawo mucomment section. I had to do this sacrifice so that ndinge ndichikwanisawo kuwana work permit. Saka now ndatova permanent resident wemuno muSouth Africa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we. Zaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So kune nyaya iri kunoko and it needs your attention. Mukoma nashi inini ndaiva neimwe friend yangu uyo wandainge ndichiwirirana naye. Saka tose tinoshandira the same company. Tose tiri kunoko kuIreland. Saka pandakauya kunoko she became like a sister to me, like a friend. Saka mukoma iye manje akabva azotanga kundikocha achindipa peer pressure achindiudza iye kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichiunza murume wangu kuno kuIreland like she did to her husband. Saka mukoma ndakabva ndangonyengereka, but I only cheated on my husband only once because pane pamwe patakaenda out then she had two guys. Iye ainge aine a black guy then aiva neumwe murungu uyo waainge ainaye and I ended up sleeping with that white guy. But from there on I felt like hating myself so much because murume wangu ndinomuda. Saka because of that guilty feeling ndakabva ndazogadzirisa zvinhu zvangu nekukasika. Then my husband also came kunoko kuIreland. Saka mukoma murume paakauya kunoko ndinoti ndaino kutoti iyo friend yangu ainge atochiva murume wangu already and they slept together. This is what my husband told me. Saka nyaya iripo ndeyekuti inini manje kuti ndinge ndichita too deep nezvayo nyaya iyi andikwanise because shamwari yangu she is the one who knows my secret, but my husband has since apologized. But ndinotya, what guarantee do I have that my husband is not going to continue sleeping with my friend?
iye murume wangu ndakamubvunza kuti saka chii chakaitika, akangonditi sezvawaona kuti anongogara achinditumidzira mapictures. Iye akati I never responded to her nude pictures, but pane paakazouya kumba inini ndiri kubasa, I was on a night shift, then hanzi akangosvika kuya ndokubva atongobvisa nhumbi dzake, then my husband anoti iye akabva azokurirwa nemuyedzo ndokubva vazosika bonde. Saka kubva zvandakaudzwa nyaya iyi mushure mekunge ndabata manude pictures ake mukadzi uyu mufoni yemurume wangu uyu, handina kana kumbogara ndakamuudza this woman that I am working with. Ndinotya kuti kana ndikaenda ndikanonetsana naye anobva azoudza murume wangu what we did, murume paainge achiri kuSouth Africa. Saka vedare ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo ipapo. How do I handle this issue? Should I just move out of town so that I can just be far from this evil friend of mine? Yes, I know kuti ndakakanganisika. Yes, I know kuti ndakakanganisirawo murume wangu, but it was due to peer pressure. Now mukadzi uyu I think kuti anotonditorera advantage iyoyo because anotoziva kuti she is holding one of my darkest secret, and ndinotya kuti kana murume wangu akagara audzwa kuti izvi ndo zvandakamboita, you won't believe kuti ndakangozviita only once. Please ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, kana wanga uri wewe unoita sei? I think the best thing to do is to move out of town. Zvitori nani, it is far much better. Hanzi aindipfurira, akandipfurira ndokubva ndazohura nemurungu, ndikahurira murume wangu, but I only did it once and I felt so guilty. Now murume wangu zvaava kuno, friend yangu akabva azorara nemurume wangu, saka ndinotya kunomuconfronta kuti maybe anobva azondifumura. Hey, pakaipa, ngatitaurei navo mucomment section.